kukomerwawo saka every time uri kuita ka ndoda kuti unozochiki zvado tuite kubva nhasi chikiti nokufarira zvekuti chinongopesana nendecho taududzwa chokwadi chete ndokufarira zvisingaiti I have a soft spot newe ndokuda zvisingaiti kanoziva munhu anokuda inokuda but une problem yekuti unotamba unoda vanhu vanokubhabhadzira uchinyepa uchirasika chikiti remember kwawakabva usati watanga kudadira vanhu vese vari kutamburara ndinoda kuti umbopota usikakangamwe chimbodzokera kumafotos ako akudhara ndinotombozvipazvore kungodzokera mumafotos akwewo kungozvitsarisa mafotos ako aya yekuti waive neshungu nemota uchiti ndine mota uchidhiraivha mota dzevanhu dzemadzisawira kusvikira wazomanija kutenga mota yako ndoda kuti umbotarisa back pekuti waitika nozvinoita live paukambogara kwamai vaivevo ukazombobuda uchitukana udhara waikundikana kubhadhara renti uchirara pasingle bed une kakitchen kasina door uchiti kana mavisitors atouya waivakumbira kuti uitire live mudining mavo maive nechisofa chegreen chiya chii waienda uchinoitisa maskits pamota dzevamwe vanhu vamwe vachitokuitira shanje vawegara navachinoripota kuti ari kungoacta ari kuactira pamota dzedai dii handiti but look pauri nhasi tarisa pauri nhasi handiti kuratidza kuti there is god mwari ndiwe munhu wese handiti zvinoratidza kuti mwari ndiwe munhu wese ndinotongozviyeuchidza kuti uri munhu wekuti wakamboomerwa zvekushema rierenti uchipuwa ukapuwa pekugara namai clio pawakawirirana une problem gumbo rako richirwadza handiti if you remember kuti wakarwadziwa negumbo zvekuti gumbo rako ranga risingaite richibuda urwa zvekuti vamwe vanhu vakakuscratcha vakanga vasina basa newe handiti asi pane mwari akatuma good samaritan wekuti that time mai maketeni vakakutora vakakupa imba pamba pavo handiti saka pese paunongoda kudadaka pota uchimbotarisa pfungwa dzako ngadzingodzokera kwawakabva chete kungodzokera usina kutukana usina kungodii chimbozvipa dei rekuti uende kwawakatangira wekuti unongodzokera kwawakatangira handiti vanhu vakakusapota if you still remember kuti pane mwana wemusope uchitanga mbiri kuti vanhu vatange kuti chikita nemwoyo wakanaka wakati ndamadhopta hapana kwaakazomboenda tinombozokuona uchimutengera hembe kana umeendesa kuchikoro wakangozviita for attention yesocial media ukatinda madhokta but vanhu vanoita problem nazvo because wakanga une shungu but mari pakanga pasina waitovone shungu yekudobatsira but that time wakanga usina mari ndosaka vanhu vasina kuita problem nayo kana isire makuhwa ndosaka tisina kunyanyozoita makuhwa nenyeipi iyoyo because takaona kuti shungu dziripo mari ndopasina saka chikiti nhasi ndiri kumira se nhasi ndinozondomira sani ndikumira live inoika ndikumira semunin'ina wako iwo ndichikuudza zvinhu zvauri kutadza zvauri kubhabhadzirwa nevamwe vanhu vada kukudonhedza iwewe pane vanhu vada kukudonhedza kuti chikiti haitaiti but remember chikiti munyika makambenge muna nataso kwakambenge kuna nouyeko anonzi chipoko yekuimba rumbo yeaipi pane vaimbi vakaita mukurumbira vakanetsa hapana munhu wataimbofungira kuti vachadonha vanhu vaivei kwaive nemakomedian takanga tisina tarisiro yekuti kuchauya madam bos kuchauya maititi saka iwe namadam bos pamune makagara ka yeuchidzanai ndiyuno kuti ndakamboseka rimwe dei kusaudzi paipa ndiita gosipi murorongo akabuda chitasikana gezai vasikanoitei mumba muchitisekera namo but you know what chinondisimbisa
ndikatarisa madhambosi ndikatarisa maititi those people under the battle vanondisimbisa why endai ndoda kuti kana muchimbozvigaya dzokere kumapicture madhambosi vachitanga paya pavakambozotukwa vakapuwa laptop naChikiti ndoti mudzokere mapicture avo ekutanga mumbonotarisa muspare mairara tsika chembere nemwana wake mumbonotora jira raifugwa mumba madhambosi tsvina yairi vene magumbeza yaye aifugwa namadhambosi ende kumapika aripa kudhara dzokerai ndoti mumbodzokera musati matanga kuti vanotishainira kutamburara ndoti vambotanga vadzokere pamapictures avo ezvakanga zvakaita mudzimba dzavo zvanga zvakaita panhu pavairara vatarise pairara vana vavo kwete kuti yes zvimakamfota zvanga zviri zvenhamo but maive netsvina tsvina uyanga chero chikiti zvacho ndochakabvira chitambura but smart yairepo sichikiti kubva zvakaoma smart natural natural cheicheyoka chikiti chaive smart wedu murora akagara neuyanga kubva udhari zvitarisisei unotonzwa munhu ati hei unokundwa mutarisisei kana ari mumba akagara mumbarika ane mazisoks ziuheti ameno akapfeka anongoti kana akuzobuda kunoita firita yekutorwa pikicha nekubuda opfeka momudadiro dzanochena anditi obuda achidadira vanhu ngaatarise kwaakabva neupenyu asati vatanga kudotidadira kutambura isusu ngavambonodzura mapicture pane vari kuti ndikunye pada unokukandira ndaunoadzura mapicture iwayo ndikukandira imone pavairara vanavo airara pasvina muroro wangu wewe makuzoona ezvino pamakuzongoonawo makuzotiwo ezvino pavakugara mumafull house vakuitirwa madheko ndo pamakutanga uchitaura kakuti hanzi vane upenyu wakanaka vane uyanga uyanga mukazvitarisa zvakanga zvakatindivara zvewhite zvacream even mukadombonotarisa mamwe makamfota vanomboisa pamubhedha avaya ndecream white uyanga chero chero huripo ndinotomboseka vanhu vachidonditi hee iri rechinei munoziva kuti pandinorara iwewo kuti upaise gumbo unofunga kati kuti ndokakwidzei apa ukapinda mba mangu everyday unogonofunga kuti ndikubva kuchinja mashitsi asi ndotoona chidzikisirwa nevanhu vane tsvina vane uyanga roswera rakapfeka chiula nemazisoksi machi kana akubuda ndopaunomuona achipfeka akutorwa abatidza firita riyariya akuudza vanhu kuti hamugezi mune tsvina yachigezwa nefirita asi unoudza munhu angani nachirotsa ugezi iwo wakagezwa nefirita hanzi madhambosi havana kumbobvira nhamo yake avanombovanza nhamo yavo hatisi kutaura zvenhamo tikutaura zvepavairara pasvina tikutaura zvetsvina yamadhambosi uyanga uyanga handisi kutaura zvekuti kutambura kana kuti kusatambura uyanga chaiwo chaiwo uyanga uyanga chaiwo ndoa ndikutaura nezvaweni uyanga une unoroona dzimunhu uri magumbezi rakudorara apa rine makeup uchinoti dziri mweri ukapiwa usiku uyanga chaiwo chikiti chakagara cho chakaomerwa but smart chaipfeka saka imi vanhu tu kunyanya iwe taira newese listers pese pamuri kutanga kuda kudzikisira vanhu tangai matarisa endai kumapicture enyu mavhidhios enyu mutarisa kugadzirisa muromo wenyu wamunoti hee munhu anditsiura mamboona zvaari here munhu anitozvitamburiro imi makambururuka mukanodonhera pamari here imi
raka murora wangu ndinoti mungozvitarisa kuti anotsenga ne nembovura dzematsengera anoita apa ari live uyanga nematsengera akaya hatombode ari pa live ari uyanga munhu uya andinoti akavanyi producer here onei nditaira ari kutsenga uyu CHIKITI ari smart kubvaisina zvinhu zvake zvakanga zviri zvishoma zviri in order murora wangu izvezvi chei dai pasina mai b ava ava vanhu vaidyirira duzvimba muya kudya dhodhi chairo une uyanga mwana uya anoenda palive aminoti anofunga kuti kushamisira here kunge pane vanhu vasina kurara vadya ngatiti ndimadhambosa ari kudya Why, madam? Ah, that's what is smart. I think grass. Anzi saka is a saska saka is a saskam like you. Musandi provo kaduzi. Take him satanyoko. Foot sack! Naiva no tambila chikapa. Iduzi kwambo wakarada duzi. Foot sack! Idiot. Kanasi kuji kalingani bubblegum. Kana usiri kutsenga ma kuita live kuchidya kunoda munhu anotsenga akavhara muromo tisimem chiridza muromo zvinonzwika nepa live wada zvekudyira pa live make sure wavhara ganwa ganwa rako ngarivharwe unotsenga akavhara muromo anoita isairere ndinoti mumbozvione mamwe maseri ari kukopwa nemazimbabwenzi vachikopa mozoti matsengera anitababrigamayaka muzvitarisise makangone here munhu anoacta rinomo even kunigeria ichisenga babrigam babrigam rinowanzotsengwa nemunhu anenge achiacta ari hure zvitarisisei vasikana vanowanzoacta vari mahure even kumamuvhi echirungu kana kusouth africa ndovanowanzoacta vachitsenga babrigam makamboona kana munhu ane klasi kana chikwese kumamuvhu nigeria south africa pane wamakamboona achitsenga babrigam achikabaza babrigam uti ndiani wamakamboona kunze kwevanhu vanoacta vari mahure kunigeria maafrican move ndovanoridza babrigam zvekuti handinamboona bvira ndakaona since in my life handisati ndakamboona celebrity rekusouth africa handisati ndakamboona kana macelebrity ekunana south nigeria kunze paanenge achiita ari hure chete ndopavanonge achitsenga babrigam paanenge asiri kuita ari hure hautombofoka munhu achitsenga babrigam mungadzivei chapa uya chapa uyanga hakuna part of acting imi anenge asinga acta anoridza mukanwa bvaudhara uyu tatanga kumuziya nhasi hero uyu iwe wakambomuona anogara achiridza mukanwa achitsenga mazino anga achiridza mazino tatadzei hanzi here mind your own business yesiyana neupenyu you are the one who is bringing your life pana pasocial media tabva ipapo takuda kuenda kuna murume wangu matemai matemai ndinopesana newe pachinhu 1 chete matemai